Mwari wakanaka. Ngaifure mberi kushumira evangeli. 2 Samuel chapter 6. 2 Samuel chapter 6. 2 Samuel chapter 6. Msoro shoko not the ark brought to Jerusalem. Areka yakadzorerwa ku Jerusalem. Chatanga from verse 5. Then David and all the household were playing music before the Lord with all kinds of instruments of wood, harps, strings, instruments, tambourines, and cymbals. When they came to the Nacon's threshing floor, Uzzah put out his hand to the ark of God, took hold of it, for the oxen stumbled. Then the anger of the Lord arose against Uzzah, and God struck him for his error. He died there by the ark of God. And David became angry because of the Lord's outbreak against Uzzah, and he called the name of the place Perez Uzzah to this day. David was afraid to take the ark of the Lord. He said, "How can the ark of the Lord come to me?" So David would not move the ark of the Lord within him into the seat of David, but David took it aside into the house of Obed-Edom the Gittite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite for 3 months. And the Lord blessed Obed-Edom with all his household. Now it was told King David, saying, "The Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that belongs to him because of the ark." So David went and brought up the ark of God from the house of David, from the house of Obed-Edom to the city of David with gladness. So it was, when he was bearing the ark of the Lord, he had gone 6 paces, that he sacrificed oxen and sheep. Then David danced before the Lord with all his might. David was wearing a linen ephod. So all the household of Israel brought up the ark of the Lord, shouting with a loud trumpet. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Mambo David vafunga kunotora areka ya Jehovah kubva kuvaFilistia. Mwari ndi Mwari wa Israeli. But there was a time when the ark was in the midst of the Philistines. Kureva kuti vaIsraeri under the leadership of David vane time yavakagara vaina mambo akasarudzwa naMwari, but vasina umwari hwacho kwaIsraeli. The ark areka yairepresenta the presence of God. So kana David aronga newe kwaIsraeli kuenda kunotora areka, zviri pachena kuti areka vanga vasisina, but vakaramba vari vaIsraeri vachigara kuJerusarema, but vasina uvepo hwaMwari, but vari mu the house of God. Izvozvo zvinogona kutora vati kurei kugona kuzviziva kuti tiri muchechi imba yaMwari, zvaMwari zviri kuitika, but Mwari wacho uvepo hwake hapasisina. David was a ruler, was a king. Akadiscover kuti andingave mambo anotonga vanhu vaMwari but asina umwari. Ndokubva varonga a strategy, let us go and bring back the ark of God. Ndokuenda nevarume vakaenda nawo kusvika pachikomo kumba kwemurumanidzi Abinadhabhi. Ndokubva vatora areka ikoko. Vakuuya nayo, Bible rinoti yaidhonzwa nengoro. Zvanzi vakatsvaka a new cart, ngoro ija yaidhonza the ark of God. Original plan yet the movement of the ark yanga isingadhonzwe nengoro. Original plan ukazvitarisa kubhuku raJoshua, vaprista ndo vaitakura areka pamafudzi pavo. But this time David aunza a new strategy to bring the ark. Ndokubva andotora ngoro ija ikatanga kudhonza the ark. Zvanzi ngoro yakusvika panonzi pa threshing floor, kana kuti pachipuriro, kana panoseperetwa wheat nemarara, pachipuriro chemurume unonzi Nakon. Mombe dzakatadza kukwidza ipapo, areka ikaita sekunge yaakudona. Uza ndokubva abata areka, Mwari vakatsamwa, akafa. Pfungwa yake yakanaka yekuti areka yaJehovha ingawire pasi, but pfungwa yake yakanaka, he was not assigned to take or to hold the ark. Ikandizokorere papa nokuti pane danger mazuva atiri kurarama anaya. Ungangodaro une pfungwa yakanaka pazvinhu zvaMwari, but are you assigned to do that? Pane nyaya. Nokuti are you assigned to do that, he carries the grace to do it.
Saka uchiona kuti same angel yakauya kuna Zakaria ikati uchava nemwana, Zakaria paakatsika akaitwa chimumu maana kutaura for 9 months kusvika mwana aberekwa. But same angel payakaenda kuna Maria ikati uchava nemwana, Maria akati zvinogona sei ndisina kuziva murume, haana kupanishwa. Why? Greeting yake inokutaridza kuti anga ane nyasha, zvanzi hello highly favored woman. Kureva kuti when the favor is with you, you have the grace to handle the challenge. Same angel Gabriel akaita kuti Zakaria asataure. Zakaria adhauta kuti achava nemwana. Akaenda kuna Mary, Mary akadhautawo futi. Akati zvinogona sei ndisina kuziva murume, haana kunzi mumwe wako ndamupanisha newewo. Akanzi iwe pakati pevakadzi wawanirwa nyasha. So kana uine nyasha unooperate different nevanhu vasina kudziwanirwa in that same area. Nokuti it was going to be unfair kuti kana Zakaria adhauta otadzwa kutaura oitwa mbeveve, the same angel yoenda kuna Mary yomuti uchava nemwana oti zvinogona sei ndisina kuziva murume, oregera kuitwawo mbeveve. It's unfair. But uchaona kuti pane nyaya ndepekuti Mary kumhoreswa kwake paiva nesalutation yekutaridza kuti she carries grace, highly favored woman. Urava kuti she has the favor, although ari kudhauta but haapanichwe sevamwe vakadhauta. That's not my message I'm passing through. So murume, Uza, chaari kuita chakanaka kuti areka yaMwari isawire pasi. Kati Mwari vakatsamwa ndokubva afa, iye achiita zvakanaka. Mufunge zvimwe zvinhu zvakanaka zvinourayisa. Unozviita nepfungwa yakanaka nechido, but inzwa chido hachisi chipo. Munhu ane chipo hazvirevi kuti ane chido, munhu ane chido. So unogona kuva nechido nekurwadzirwa zvinhu zvaMwari, but as long you are not called to deal with such an assignment, it's not good for you to do it. Kuita zvawakanzi naMwari ita ndokwaunofanirwa kuita. Kuita zvausina kunzi ita imhosva. I'll give you a simple example. Ukaona kuti tauni yaRarare yazara marara, unoti haya rori moyo zotuta marara mutauni meso. Waita chinhu chakanaka kuchenesa guta, but uchipedza kututa unoshedzwa kuCentral. Mubvunzo yavo haine neutsanana, vanoti matumwa nani, muri kukambenerawo ani. Otaiwa but guta redu rine marara, onzi aiwa even kutsvaira mutauni kunoaplaiwa. Why? Hausi mushando wekanzuro. Saka tinofungidzira kuti une dzimwe nyaya dziri behind marara. Izvozvo zvichitsvaya kuti muguta muno mazara marara, uye nemhuri yako munoende kuchechi kunyu mukutanga kutsvaira. Muchitoimba kuti haleluya haleluya, munosungwa. Muri kuita chinhu chakanaka, mudi marara, mudi korera, but nyaya yekuti you have not applied to the town council. Uza chaari kuda kuita chinhu chakanaka, areka yaMwari haingawire pasi. There are people who are trying to defend God because they are not assigned for that. Defense yavo itori era. Ask Peter. Peter akapisa munhu nzeve nekuti anoda Jesu. But Jesu haana kuti kuna Peter ooneka ndobhoizira ndikutsvaga tiri vanhu vanongoti vanaka. Toda vanhu vanomira kana chiwawa kubatwa. Jesu akaita sekunge ari kusapota munhu abviswa nzeve nokuti akatopefema miracle kumunhu wacho ari kuchekwa. Akatonhonga nzeve pasi akadzorera pamunhu. Ndopanoti vanhu havatende. Iye adzorerwa nzeve kana kuti maita henyishe. Akatoramba aine bhemba kuti tokubata zvakadaro. Kune vanhu vasina mind yekuappreciate Mwari. Even vakaitirwa chakanaka havaone. Saka ukazodemba kuti ndingi ndakamisa chakanaka but haatende. Even vanotoitirwa naMwari havatenda. Vanotopiwa upenyu but havana basa naye. Saka ukatarisira kuti munhu asingatende Mwari anomupa upenyu atende iwewe, uri kuita mistake. Don't inonzi human nature. Kana watoita uchizoti ndiri kuitira Mwari, ukaita uchiti ndiri kuitira munhu, anokanganwa. So murume anonzi Uza, mindset yake iri right. Haadi kuti areka yaJehovha iwire pasi. Izvezvi munyika tazara naana Uza vakawanda. Vanhu vekuti vanomira vachitaura zvinhu zvavanoti zvakaipa, Mwari wedu haadai zvakaipa, ava vasi vanhu vaMwari, Mwari anodai. Ungangodaro uchitaura chokwadi, but are you assigned for that? Mwari vane problem one in brackets, avatonge nyaya vanotonga munhu. Nokuti dai vakatonga nyaya panhau yaUza, munhu haifanirwa kupona, nokuti pfungwa yake ndeyekuti areka yaMwari isawire pasi. But Mwari havana kutonga nyaya, vakatonga munhu kuti mbore vanhu uri kubata areka, nokuti vanofanirwa kubata areka mapriest. Let me warn you, Mwari havatonge nyaya, vanotonga munhu.
Moses hanzvadzi yake Miriam namukoma wake Aaron vakarwadziwa kuti aroora mukadzi wechiEthiopia, a Cushite. Vakati Mwari haadi murau haitendere, Deuteronomy 7:3, don't intermarry with other tribes. Vari pakati pekupikisana naMozisi ende Mozisi ari wrong. Mwari vakadzika vari mushongo wegore. Ndokubva vati Aaron naMiriam ngavabude mutendi vamire padhoo. Vachingomira ipapo maperembudzi kuna Miriam, iye ari correct wacho. Instead yekuti Mwari vatonge nyaya kuti zvafamba sei mukomana adi, Mwari vakatoti indahana dzenyu dzisingarove muchitaura nemuranda wangu, iye ari wrong iye. So let me warn you, Mwari havatonge nyaya, vanotonga vanhu. Nyaya yauri kutaura uri right, zvauri kutaura zviri right, but iwewe hausi right nokuti hausi assigned for that. Chausina kudanirwa usaite pressure, haisi mhosva. Kana usiri muparidzi ukasaparidza haisi mhosva. Why? Nokuti hausi muparidzi. Saka uchiona hapana unokunetsa kuti ndausingabhururuka, hausi shiri. Ende haisi mhosva ndikakona uchifamba usiri kubhururuka, anombopopota, ko hauna kamapapiro acho. So chausiri designed or assigned to do, ukasaita haisi mhosva, relax. Iye muridzi webasa anotoziva kudarika iwewe. Iye muridzi webasa anotorwadziwawo futi kudarika iwewe. Saka anoziva zvaanofanirwa kuita panzvimbo. So this man Uzzah is a good guy, but he died. Kwa Mwari maurayire munhu ari kubata areka. Zvimwe zvinhu zvaunobata une pfungwa yakanaka, but kana usiri assigned kuzvibata zvinouraya. Ndofunga panzwika regani padarika. A lot of people kana vaita usati kune vana vakaseka mhanza yaElisha. Icho kwadika kutanga nayo. Saka vana vacho vakadyirwa ini mapere. Because vane ma11 kamhanza iripo, Elisha mhanza nyamanza. Ende itoripo zveshua. Hana kuti vafana vakundinyepera enda vakundidaro, yanga iripo. But zvanzi akakesa vana ava vakadyiwa nemapere. Inda Mwari muchidyisa vanhu vane ma11. Ane mhanza wacho ndo nyaya. Vanotonga munhu kwete nyaya. Maseka muzodzi wawashi. Zvekuti ane mhanza imwe subject, but kuti ndiani ndo pane nyaya yacho. Saka dzimwe mhanza dzauri kutaura uchiseka, dzimwe nyaya dzauri kuburitsa pachena uchiseka, ndedzeshuwa, but panodyiwa iwewe. Why? Ndakuudza kare kuti Mwari havatonge nyaya, vanotonga vanhu. Dai vaitonga nyaya pana Mary, vaimuti uri kutodhauta kuti harizive murume. Ndichitaura newe ndinonzi Gabriel. Kubva nhasi hautaure, ndo zvandaita Zakaria. Zakaria akanzi hautaure, vakaenda kuna Mary. Mary akati sei handina kuziva murume. Akawanirwa nyasha. Why? Nokuti already anga awanirwa nyasha to carry the assignment. Saka havatonge nyaya, vanotonga type yemunhu ane nyaya. Saka even paprayer ka kana waifungidzira kuti Mwari vanomuvhwa neprayer munamato. Munamato unotomuvha zvimwe zvinhu, but chinomuvha Mwari munhu wacho ari kuita munamato. That's why bhuku raJames richiti the prayer of a righteous man availeth much. Not the type of prayer, but the type of a person praying. Matthew 6 inoti kana makunyengetera mukapinda mumba pakavanda muvharadho, Mwari anoona kwete anonzwa. You are talking and he is seeing. Achionei type ari kutaura. Type iri kutaura inotadzisa maresults. Kwete kuti Mwari nyaya wataura haigone, but haagonere type yako. Kana waifunza kuti munamato wako Mwari haasi kunzwa, anonzwa, but ari kuona tsana wacho ari kuita munamato kuti haanzwi. So Uzzah is a good guy, but he died. There are times you are good, but you are not godly. Unoziva kuti vanhu pavakatadza kunyudza murume anonzi Jona vachitanga vari kunzwisisa so, don't the more yavakasafa. They were trying to be good people. Even Jona paakabuda pachena kuti ndindire problem ndikandei, vakatomboedza kumboita zvimwe vachisiya Jona. Time yavakanyudza Jona mhepo ikapera. Yet no time yavari kufungidzira kuti vaa wrong. Ukareverenga zvakanaka rinoti varume avakatenda vachitokumbira Mwari regerero kuti tine munhu watakanda, but yet havana kukanda munhu vaendesa munhu. When you don't know the mind of God, you can be good, yet you are doing the wrong thing. Chausiri assigned to do, relax, don't do it. You are not designed or assigned to do it. Mwari hasutsvaga vanhu vane chido, ari kutsvaga vanhu vane chipo, vaakaisa chinhu mavari.
ukasazviita usiri wakanzi zviita isi mhosva. Okay, so I'll go back to this man. So Bible rati pawakasvika pathreshing floor pachipuriro penzvimbo yemurume anonzi Nakoni, uza paakabata ngoro nokuti mombe dzadzatadza kukwidza akafa, David ndokubva aita this decision kuti handichatora areka kuenda nayo to the seat of David kuIsrael, ndakumboiendesa paside parutivi. Let me just do it this way. Let's say kunoku ndoku seat of David, vanhu vabva pano pamba paAbinadhabhi vari kuenda neareka, vasvika pano pathreshing floor yemurume anonzi Nakoni, ndo mombe padzatadza kukwidza, Uza akabata akafira pano. David ndokubva ati I'm going to change, handingatori areka ndichienda nayo kumba, chandakuita ndakungotora areka yacho ndiendese pasite kumba kwemurume anonzi Obed-Edom. Areka yabviwa nayo kuno vachida kunanga nayo straight to the seat of David, but pane zvaitika pano zvachinja direction yeAki. Aki paendeswa kumba kwaObed-Edom, Obed-Edom is not a priest, he is not part of the people very chosen to bring the ark. He does not qualify. Saka David chaarikutoita arikuita sekunga ada kutoomesera muchinda, nokuti dai muchinda yakabvunza kuti ko chibhokisi chamuri kunza kumba kwangu ndechei, ndopaindwa kuti chauraya munhu. Handikoti pane vanoda zvinouraya. Pachakandishamisa ndechekuti ripoti yakabva haisi yekufa. Zvanzi after 3 months there was a report yekuti Obed-Edom nemhuri yake varopafadzwa. Indava chinhu chauraya munhu chikaenda pane mumwe chinoropafadza. Indava chinhu chine rekodhi yekuuraya, chine rekodhi futi yekukomborera. Panapa pafiwa, direction ikachinjwa, arekagendeswa kumba kwaObed-Edom. Kuno ndokakomborerwa munhu, but pano ndopafa munhu. David ndokubva anzwa ripoti kuti kwamakaendesa areka munhu wacho ari kutokomborerwa zvisingaite. Ndobva akati aiwa inini zvine makomborero ndo zvandoda, usandotaipi muyatana yemugeneration yedu zvemakomborero chete. If you come up bless you once, you think you know yes. Tikataura zverufu rwake paKalvari, ndotangira meno kwatiri kutenderera nako, handakana basa newe, kusvika ndati I see your house. Gamba pane nyaya hombe hapasaka. Murume uyu haana kukomborerwa because of the ark. Can I challenge you by understanding? Munyori ndiye ati because of the ark Obed-Edom was blessed. Then because of the ark, why did this man die? Because of the ark. So the blessing haisi paark. Nokuti kuna amboibata akatofa nayo. Saka munyori paari kuti David akanzwa report nekuti because of the ark Obed-Edom aropafadzwa, akati ndakunotora ark. Yet secret iripo, ndekuti secret yeblessing iri pano. Nokuti hapana pataizonzwa the blessing, tisati tanzwa the death. Which means the backbone of the blessing is the death of the Son of Man at the cross. Pathreshing floor panongoreva nzvimbo inoseparatwa marara nezvinhu zvipenyu nemafruits, panobviswa marara pachichengetwa zvinodyiwa magrains. Saka nzvimbo ino it represents the cross. That's why mombe padzaiendeswa nadzo kuchechi, vanhu vachipa zvipiriso nemhuka, pakauya the cross dzakamira, nokuti pacross pakafa munhu. You're not hearing me. Panapa pafa munhu, mombe dzatadza kukwidza, munhu ndokubva afa. Kureva kuti ma-animal sacrifice haagoni kusvitsa blessing to the Gentiles. Nokuti even tisati tawana dai tanga tine mombe dzacho, hataigona kuattracta blessing. Nokuti tagara tisiri vanhu vaMwari, tiri vanhu vaMwari kuburikidza nerufu rwaJesu. Kufa kwembudzi hakutiite maKristu, nokuti we were Gentiles without God. Saka the death of Jesus ndopakaberekwa chinonzi maKristu. Kureva kuti chakaita reach out to Gentiles is death. But David anzwa report yeblessing. But chandinoziva it's not about the ark, it's about the death that changed the direction of the ark. Avatsana havanambokumbira aka, havanambochema kuti ndipeiwo chinokomborera. Chinhu ichi hachina rekodhi yokomborera chauraya munhu. But David ndiye akangoti I will not take it to Jerusalem.
I'll take it aside to Obed-Edom. Ari kuno, Obed-Edom anogona kusaziva kuti chiri kuti ndikomborerwe, the root of my blessing, somebody died. Nokuti daitsana vasina kubata areka, vasina kufa, hapana paiwe areka kumba kwako Obed-Edom. Program yanga iri kutora areka pano, bonanga nayo ku Jerusalem. Chaita kuti areka ichinje direction, somebody died here. Which means the root of the blessing is the death of the Son of Man. Amen. Tikakanganwa basa repamuchinjikwa, tikafocus on a blessing. Uchaona kuti ndo vhangeri rako rekuti hatidi kuuya through this way. Toda ngonotora areka tikomborerwe. Saka uchaona kuti munhu haana kutendeuka but wristband anayo. Munhu haana kutendeuka but oil yacho anayo. Munhu haana kutendeuka but one anoenda. Why? Tiri kuita shortcut for the blessing and we forget the death of the Son of Man. Amen. I'll preach Jesus. Amen. So when you preach about Jesus, you don't go to the right now I see yours. Right now I see your car. Hey, right now, right now, right now. Do you know there are things that are worthy for you to wait for, despite highly anointed and the faith you have? Kana mwari wa masimbosi akatotora 6 days kusikanyika akadi kudeclare pa first day kuti I command mountains, trees, rivers. He took time. He are mighty. He took days. Inda zvako zvichinzi right now. Zvamwari hazvina kuita right now, zvako zvoita inda waamwarika iyo. Aizve. Even God took days. There are things that are waiting for you to wait for. Amen. That's why you know the fruit of the Spirit, patience. Scripture, you know, to those who wait upon the Lord. Why do you wait? Your marane knows omnipresence is everywhere. But in the maraga to Abraham, we are kukom. Abraham, there is a place you must be. Abraham took 3 days to get to the land of Moriah at one of the mountains, which means I just walked in Mariana in mini presence. But Kwari Kundida is somewhere. It took 3 days to Abraham ashike. But I to Fambana Mariwacho, I chienda Gwanzi na Marihuya. Mariwaka right now. Ipapo. At Fambisani Mara. No, there are things that are waiting for you to wait. Now, you become bitter with life. When you compare yourself with others, you need a bitterness in life. We are different, we are unique. Kanari mwari wa Jonah anomutendera kunyura anobudira kuninifa. But kanari mwari wa Peter ahamutendere kunyura anomusumudza kana akunyura. There is a reason Jonah akanyura pane kuri kuendwa, Peter akanyura hapana kwaari kuenda kutofa. You must know the reason behind. Chauri kuda, if God can do it today, he can kill you. Because you are not mature to handle that for now. Mwana mudiki antoda kana driver motor. Kangu kana togara pa steering kotodai. Uku kasingashikire but kandoto ichifambisa. Munhu kana ari mudiki antoda zviombe. But zviombe zvinotoda akura. Maturity is dangerous. Inokushaisa zvinhu zvinonzi zvako. Even baba wako kanzi vane bhawa. Rinotonyorwa pagedhi kunzi no under 18. Haupinde rire baba wako. Haugoni kupopota kuti handiri kumba kwedu kana mapepa angu atoripo pawiwa. These are the laws on the ground. So pano pafa munhu panapa. Areka ndokubva yachinja direction ikaya kuno. Saka tsana vari kuno vanogona kusaubvunza kuti sei ndakomborerwa, sei zvauya kuno. Zvimwe zvinhu zvakauya mulife mako haisi nyaya yekuti you are a good guy. Inyaya yekuti he died and he paid the price for you. You need to appreciate God. You need to love Jesus more. Now, what's happening in your life is not because of your fasting or your prayer. I respect fasting and prayer, but get this: without Jesus, you can do it in vain. Mukuru, pasina nokuti murume icho kwadi kuti areka anga naye baka komborerwa, but nyaya ndeyekuti haana kuitsvaga. Areka ndo yakaunzwa kwaari, akaikumbira ere? Haana. Chii changa chaitika? Somebody died here. David akanyita direction yake ikauya kuno. Sa murume uyu anofanira kugara kurespecta nekuziva ndechekuti although I'm blessed, I must appreciate somebody who died for the direction to change.
vakurukwa zvanga zvakananga zvaingonanga kune vanhu vakarongeka. Ukaona zvaakunanga nePauri, it's because of his death. Nyasha dzake ihuru, saka zvakanangawo nePauri. Nokuti dai zvaida kunanga kwazvainanga, nyika ino haisimudzire marombeka. NdiMwari chete anoti ndosumudza marombe. Ukaona watosumuka usina kufunda ndiye, nyika ino haijaidza haimbokusimudza azviite. Kona chida minista vane zvaunotsvaga, vachida vane zvaunotsvaga. Ende izvozvo zvese hauna. Pakambani pauri unotoshiya ofisi nevamwe vakapinda nemapepa, iwe wakaudzwa munzeve kunzi waapana. Haunozori kuna usina kuitwa interview. Nokuti ikada kutoitwa chaiyo hauripinde. Tikatotanga next week kuti uyai nemapepa unosati rapera. Iwe funga kwako hadi vanhu nemapepa. Mwari ndiye akangoita kuti wangu upindewo. Anogona kuvafungisa kwada kufarisa. No, I'm joking. Adaro ndindadaro. Iyane nyasha dzinotyisa. Haafunge semunhu. Panogumira munhu ndopa anototangira. But I just want to give you this picture. Obed-Edom, blessing yawe inayo. Haisi yekuti uri kunyatsopolisha haki, uri kuibata zvakanaka. Somebody died. Nokuti even kuibata zvakanaka kwako hakushande kana direction isina kuchicha, isina kuyaiko. Kutsanya kwako hakushande kana usina kugamuchira Jesu. Kune nyinzi nyaya hombe is the death of Jesus. Iyo tikaikanganwa inoita kuti kuve nema-members not ma-believers. Generation yatinayo kuda kutoitwa crusade muchechi kwete panze. Nokuti panze pamukati. Zvinoitika mukati unozva tiri panze zveshuwa. Uno hamukati wegonyeza noti panze pamukati. Even tikati taapa nguva yekuimba music yacho nzva ndeye panze. Dandiwedzerera. Ukatenda kuona kuti nyazorota ari kuridza ndo wepanze. Kana uridzira mukati, yatopedza ipapo dandidzika. Waunzwe. Ukaenda kuona kuti nyazona kuti uya ndo wekwedu. Kana urera mukati muno. Sakuriseti yadotoitirwa mukati muno kuti mukati mapanze. Pano pakuitwa shortcut mugeneration yedu. David paakangonzwa kuti Obed-Edom aropafadzwa, akati ndakunotora aki. But ikauraya munhu adi kuinzwa. But ikakomborera nda kuinzwa. Kuti taane generation inoda kunzwa panokomborerwa munhu, but isingade kufa muzvivi isingadiwe naMwari. Pakataurwa nyaya yezvivi necharacter isingadiwe naMwari, unotenga uri kudzidzira kuparidza. Mumwe wako anongouya ngoti I see things happening. Yeti wega utozva ndavhara vanhu vangu 4 but tiri kuropafadzwa. Pane shortcut. The blessing part is seen at the death part. Why? Nokuti icho chinopa munhu kuti Bhaibheri racho atenge, anotenga oil chii? Funga kwakwe. Kwake kuda Mwari kana kuti zvake zvifambe. Chinoita kuti shoko raMwari racho unzi Bhaibheri hauna but oil unayo. Funga kwako chiiwe. Apa undivhara. Ndiyo yekwa David. Ukazwa kuti ukaizora zvinofamba kana kutendeuka uchada kungozora. And I always want this generation. Matthew 25. Kune vaimirira chikomba mwenje yavo ikapera mafuta. Vakanyimwa nevamwe vavo. Vakaenda kunotenga mafuta. Vakawana. Vakadzoka vakaramba kupinda chikomba chikavaramba. Uri kuona here kuti kune vanhu vavangoita zvemafuta ende vari somewhere kusina chikomba. Mukatoendeko kumafuta hamushaende ndivanotaurwa stereki. Father of oil, mother of oil, this is great oil. Zvemuchinjikwa che. Oil yega. Saka uchiona Bhaibheri hauna, une oil yako. Ipapa handisi kuti rasa oil, ndiri kungotiwo makakanganwa pafoni apa. Pane murume akakufira Jesu anofanira kugamuchira nekutenda. The gospel is about Jesus. Handisi kuramba mabenefits. But ndiri kutaura the foundation of the benefit is when you are connected to him. When you appreciate his death and honor him. David ari kuita era pana. Zvanzi paakangonzwa kuti Obed-Edom aropafadzwa, akati ndochitora chibhokisi. Izvezvi mazuva ano hatisi kutora chibhokisi, tiri kutora tumakontena. Nzota yakazora akapinda basa ndokaendera kakontena ikawo ndakangu. Ine timu racho rakati Mwari havagadzire ma2 lita. Tudiki kuti zvifambe. Aufu ukapiwa 5 lita ndi unopa dzinza rese.
kake. Paita ropafadzo apo arume, handisi kuramba kuti mbama Mwari mune ropafadzo, but hepano pane nyaya generation inoda kunzwa the blessing part, singade kunzwa the sacrifice part, what he had done concerning our lives. We need to appreciate God for his love, for the death of his son and his resurrection. Basi rakabatwa pa Calvary ndo foundation ye Christianity. Vakuru, the blessing part haisi nyaya tikakanganwa the sacrifice that was done at Calvary. We need to appreciate Jesus and love him more. Hakusi kugona kwako beti Edom pano nokuti chagara chasingauye ikoko. David atora aki kuti aendese ku Jerusalem, haana kutora aki kuti ape iwewe. Wanga usingakodzera who deserve it, but through his death you are part and parcel of the blessing team. So kana waropafadzwa usakanganwa kufunga apa kuti ndinotenda Mwari nekuda kwa Jesu wakandifira. Zvinhu zviri kufamba izvi asi nyaya ndiya Kristu. Handisi kuramba kuti areka anga anayo akaibata, but the secret ye blessing haitangire pa ark, inotangira pa change of direction for the ark to locate you. Handisi kuramba kuti zvamuri kupiwa zvinogona kushanda, but ndiri kuti chiri kuita kuti zvishande ndiye Jesu wacho akafa on your behalf, akatendera kuti pave nevanhuwo vasiri part of the line but vanogona kuwana the blessing. Handiziwo bedidho mandiri kupadzira masikata nhasi, but you know yourself better kuti zvimwe zvikiitika mulife mako hau deserve, hauna qualification, hausi connected, hauna hama dzacho, but you are blessed anyway. Ipapo ndo paunofanira kushayiwa need yekubosta in yourself. No wonder Mwari pavakasarudza Moses, vakasarudza munhu asingagone kutaura, and Moses akatoti kuna Mwari andigone kutaura, Mwari havana kuti receive your healing, vakati go. Inda Mwari anoporesa achitadza kuporesa Moses, haasi kutadza, ane chaada kuti chechinzwisise kuti pamwe pacho ukaita zvinhu unozvinwa kuti kugona kutaura kwako, but Mwari ada kukutuma usingagone kuti akugonese. Saka uchiona Moses cannot boast kuti takanegotiata naye Faro mukabuda, haagone kudaro nokuti vanhu vanoti nematauriro ako taibuda nguva iyi. He cannot boast. Saka anosiwa in a weakness, it is a sign to people that God can use the weak to make things happen. I know une area une challenge yaunoti dai Mwari aihira, is what there is this kind of nature in God yakuti haakupe healing in that part, but anokupa achievement ione problem iyoyo. That problem inosiwa sei so that you never forget that it's all about him. The 4 lepers, 2 Kings chapter 7, vakaenda kukemp yevaSyria, vakasvika vasoja hatiza. Masoja by nature hatize sound asina chaona, but musuru zvanzi vakanzwa vakatiza kwete vakaona. Zvimwe zvacho zviri kukutiza zvikanyatsokuona zvitize, Mwari ndiye ari kuita zvitize. I'm telling you. Masoja vaifanira kuona chii chiri kuuya, pazvinonzi vakanzwa senoise yemacharioti engoro, vakati ngatitizei. Mwari haana kuhila the 4 lepers. Mwari akatendera the 4 lepers kuachiva vaine leprosy. So une pamwe paunoti dai Mwari agadzirisa nyaya iyi, zvinhu zvangu zvaita mushe, zvinogona kutoita mushe nyaya isina kugadziriswa, nokuti muweakness yako he manifest his own strength. Saka Isaiah achiti mhandara ichava nemwana. Statement iroro riri very strong. Mhandara ichava nemwana. Mhandara ichava nemwana. Ikanzi mhandara ichaita nhumbu, tinogona kuti hamene zvaitika, but ikava nemwana iri mhandara, pane nyaya. Pamwe hausi kunzwa shona. Kureva kuti paionekwa panyika paine mhandara ine mwana wayo. Anozati munhu kana ane mwana wake anonzi mvana. But Isaiah ari kuti mhandara ichava nemwana. Zvototi achifamba achitoti ndiri mhandara so but mwana wangu. Zvazvinongoreva nezvekuti unonzi ndiri dofu pandindavaka imba iyi. Chotonesha kuti zvakafamba sei. Handina kufunda but mota iyi ndeyangu. Mhandara nemwana wayo. Dofu nejagwarayo. That's how God can do things sometimes. Obed-Edom ari kugara paside is not chosen. David ane vanhu vaakatosarudza kuti handei chinzwa. Koronyowani akadhizaina kuti idhonze ake, yakatombofamba kusvika yasvika pathreshing floor. Kureva kuti zvinhu zviri wrong sometimes zvinombofamba. That you must grow to a level yekuti you are not moved by results, you are moved by what is pushing the result.
Because even from the negative world, you can get the results. Do you know kuti kwa Satan kune miracles kungoti akachinjwa zita anonzi mashura. Chirungu vanoti magic, but it's the same thing. N'anga dzaFaro dzakakanda chimbo dzikatova nyoka. Moses naAroni vakakandawo pakaita nyoka. Magic and miracle same product. Vese vane nyoka dzavo. Zvokuti dzisati dzamedzana ukanzitsvaga kwekusapota unosapota kune dzakati wandei. So kana uri munhu ari moved by miracles, the devil can take advantage of you because he can perform one. Hama dzangu ndinzwei, areka yakadhonzwa nengoro, yet original plan areka inotakurwa nevapriest, but mombe padzakadhonza areka dzikafamba nayo, zvakatomboti fambei, zviri wrong zvinombofamba. Nyoka mugadheni yakati mukadya muti uyu, Mwari ari kunyepa kuti munofa. Ndokubva vadya, vakaramba vachifamba. Ndomuka nyoka ikadzoka ikati maona tinoparidza zvine results. Pafiwa here. Taiwa tiripo nzima ndoda kudzai. Dhara anokuvhara yaakona kuparidza mudhara wenyu. Indorova genuine message. Akati mukadya zviro kwazvo muchafa kuti pafiwa here. Next week varimo mugadheni. Vangotenderera. Vanhu havasi kufa. The devil otanga kutaura chokwadi kwavari. Yet is still a liar. Even chaita sekunge chokwadi today. Why? Because the language of God is different from the language of men. 1,000 years is like a day unto the Lord. According to God. No, 1,000 years. 965 but kuna Satan akambochova. Do you know kuti pamwe pacho unochova zvinhu zvakatofa? Regani kuti oye kaburitswa mumvura ife inozofa. Ikati ndakamboenda kunotenga fish kuleko. I mean, pa 10 of you kwenda kuleki. Unotoona ichitotamba iri bucket achikuti kuti menyu mudhara menyu. Imenyu sei yakabuda mvura. Ikabuda mvura ife inozofa. But payangobuda mumvura yatanga rwendo rwerufu. Iri mu death time. But aisati yafa. Saka munhu paakanzi ukadya uchafa. Paakatodya akatotanga kufa. Nokuti ndo paakatanga kuva nema-challenges anosvitsa murufu. Ndo paakatanga kuchembera. Ndo paakatanga kuva vulnerable to the disease. Izvezvi pauri papapo wakatotanga program yekufa. Uchafa but uri muprogram yacho. Saka unomonzwa apa. Onzwa apa. Kuchovha mazuva uri kupusha. Iprogram yedeath. Mazino ari kungobvawo futi. Ameno turi kuenda ku. Munhu achapedzisira asina mazino. Chiri kubva mbishana. So why? Nokuti chakaberekwa chinofa. Blessing gospel is real. God blesses people. But the foundation here blessing, Uzzah died for the ark to change direction. Uzzah wandu the picture of Christ. Akaenda pa cross so that the direction here blessing it reach out to the Gentiles. Nokuti you were not chosen pa program here David. Atipo, pa Israel atipo. Deliver Israel by faith. Pa original Israel atipo. David pa akati ativei pano. Tonotora ark kunoko. Ana kuti tikanoitora tozopautsana vari paside. Magara muriwe paside. Pachaitika ndechekuti pavasvika pathreshing floor, mombe dzatadza kukwidza. Sacrifice yakatadza kusvika the ark of God kuJerusalem. Mombe ndo dzaifanirwa kusvitsa vanhu muna Mwari. Nokuti kare munhu wainamata Mwari through danga rako. Ukatadzira Mwari Sunday wakuenda kuchechi wainotora mombe kana wai kuti unoregererwa zvivi. So human sacrifice ekutora zvipfuyo yakatadza kupa vanhu mukana wokuropafadzwa naMwari. In fact vaitobroka. Imbofunga vanhu vavavhara dai iri nguva yemombe. Watozati gena hausisina ngai. Unotadza kg yemombe yakafa. Waidiwa iya unototina. Kuchechi kwaendwa nembudzi baba, kwete ungoenda so kuti chero tapinda muservice. Mbudzi yako kuvhara kwako ndo mbudzi dzako. Dai une ngani nemavhariro ako funga kwako dziri mbudzi une ngani. Blessing iri real kingdom ya Mwari. But vanhu vari kupotsa kudzokera futi pa drawing board. Uzzah died for the ark to change direction. Hama dzangu hakusi kubata zvakanaka kwakaitwa ark na Uzzah kwakamuropafadza. Inyaya yekuti chakamuropafadza
kune akaita akabata the ark of God akafa. David akati takubvisa areka apa imboendawo. Zvimwe zvinhu zviri kuitika mauri asinyaya kuti uri too special une zvaunogona. Grace just found you. You were not part of the people vangaverengwe panyika kuti vangaita impact and do things in life, but the grace of God just found you. Osapani pekuti munhu anofanira anosvika paanobosta so kuti andiri kuita izvi because ndakagona izvi, ndiri kuita ndakagona izvi. Alright, kana uchimudza kuti kugona kwako wakasikwa zve. Urati hausiriwo futi. You owe God honor and respect. Nokuti even ukazviti wakangwara hauna kuzvingwadza, wakapiwa uchenjeri naMwari. Saka vhangeri rako nderekuti panapa tikadzoka panapa toluza members. When you talk of death, we are talking about dying in sin, killing the human nature to receive the blessing. Saka tikadaro kuchechi akuzare, tikada kuti kuzare atitaure rufu, which is sin, atitaure death, we talk about the blessings. That David akanzwa kuti Obed Edom akomborerwa, akati chibokisi ndochitora ichi chiri kutokomborera vanhu, yeti chawakachiignorera chinouraya. But this time ukanzwa blessing unokanganwa kuti panofiwa. Saka zvanzi wakaenda kunotora aki, but aenda yet the original plan now. Zvanzi areka yakabva yatakurwa pamafudzi nevaprista. Saka David kombourayirei munhu. Let me go back to this man. Murume ari pano aibata areka achipukuta achiita zvaaita aifanirwa kufa, nokuti Uza is not a priest abata areka akafa. But this guy ana areka ari kukomborerwa for one reason. Kana areka yauraya munhu apa ikachinja direction ikauya kuno, yauraya munhu pa threshing floor, pane munhu afa kuti iuye kuno, which means kana wakareceive through the death of Jesus, wakareceive futi new identity, you are now a royal priesthood. Vaprista chete ndo vaibata areka vasingafi. Saka Obed Edom chakaita kuti aibata regere kufa and a new identity because of the death of Christ. Problem yako ndeyekuti you don't know who you are in Christ. That's why you are in crisis. Vakoma vaJoseph vainotenga chibage kwete nekuti vane mari stereki, but nekuti havazive kuti anacho ndiani. Kumwe kubhadhara inyaya yekuti hauzive kwete kuti une mari. Nekuti kazhinji kurasika ndokunotodhura. Kunza Jona apinda mubhoti riri kuenda kusiriko kuTashishi akabhadhariswa, apinda mufishi akaenda mahara, kurasika kunodhura. Ignorance is very expensive. Even mukunamata, ignorance is very expensive. You pay for what has already been paid. Ina handisi kuramba kuti kune zvinobhadharwa kucheche, bandiri kuti uchabhadhara zvakabhadharwa. Do you know kuti Jesu ari muchechi akambokudubura matebhuru panyaya dzemari? Same verse ndopa akanzi uyai nemutoro wetemberi, akatuma Peter kunoraura hove kuti auye nemari akabhadhara. Kuti Jesu ari kuti kana iri rent yechurch temple aiwa tobvisa takasununguka, but mari yandakurura mukati iri kurwa nezvandiri kubhadhara zvipi. Vanhu vaitenga mombe nemakwai kuti vape vapristi varegererwe zvivi, yeti Jesu wacho ndiye akauya kuzobhadhara zvivi zvevanhu kwete mombe. Saka mari haishandiswe pasalvation, ingatoshandiswa parent. Right use of money inoda kutsanangurwa pakereke, nokuti zvimwe zvekubhadhariswa vanhu hazvibhadharwe. Jesu akatomuburitsa yake akabhadhara mutero wetemberi, but mutemberi akakudubura mari yacho, but iye achibhadhara patemberi. As mutemberi, he was not okay with it. Why? Zvayaireva. Urubvisa mari shoma sawa kuchechi. Munhu akakuroyewo pamwe akatendesa zvakati. Dai iri nyaya yekuti ndichabhadhara kuti zvangu zviite, hapana ndidze kuparidza Jesu futi. Ita mari yako ugadzisa nyaya dzako. Ukaona ndichitoparidza Jesu ane zvaakabhadhara zvausingakwanise kubhadhara. Wait, imagine kuti akakuroya akaendesa gonyeti, kurati zvakavharana, uchaunza rini gonyeti kuchechi? Ndizvo kana doctrine ichiti zvauri kuunza zvofanira kudarika zvakaendeswa kun'anga. Ko kana akaenda kun'anga akaendesa danga rese, unoti hapana nidika, wega kutoziva kuti hapana, akandiroya akandibhita. But the Bible rinoti the blood of Jesus speak better things than the blood of Abel and the blood of God. Kureva kuti wese akaendesa mombe on your name,
akatonyura nokuti iwe ropa rinokumiririra rinodarika remombe unomirirwa nerajesu. Blood altar yaKristu haidarikwe neblood altar animal sacrifice. Kana kanzi akaenda kung'anga yekupi ilosi nokuti iwe wakaenderwa paCalvary neropa remwanakomana waMwari. Hama dzangu, mamwe maaltars atiri kubhadhariswa inyaya yekuti you don't know the blood altar that speaks powerful is the blood of Jesus. Hakuna vhangeri richadarika zvakaitwa naJesu. Even mari yako haigoni kukupa salvation. Isa mari paaltar ikumiririre. Because kune mamwe altars, every evil altar yakaconstructwa against your life haidarike altar yakaitwa naMwari paCalvary to redeem you. It was problem is what? Zvaunotenda ndo zvinokushandira. Ukatayo wada kuti nyepera indobhadhara unopera. Nokuti anokuroya wacho azorore. Udaita makwikwi nevanhu vakakumaka. Usakwikidzane nawo. Surrender to Jesus akavakunda kudhara. Inda uchida kurwa bhato yakarwiwa. People hear me very well. Vhangeri rerufu reropa mukasarinzwisisa ana David munongonanga kuchibhokisi chamanzo chakomborera vanhu. Saka Obededom anogonaita musikanzwa akazva kuti chadii nacho chinokomborera mauya anogonokiya dho. Munotomunyengetedza kuti muchiwane. Yet the secret iri kunza ropafadzo is the death of the Son of Man. Uzzah died and direction changed. Varume chinochinja direction yezvinhu is when you believe in his death. He died for you to receive a total change. Ukasaritenda ripamuchinjikwa raJesu. Ndototi Mwari dai atipawo mwoyo sewaJoseph. Joseph akadzorera vakoma wake mari mutsaga. Isu type yedu atidzorere. Muna muto wangu kuti Mwari atipawo nyasha idzodzo. Nokuti Joseph paakaziva kuti aihama idzi hazvibhadharwe ihama. Nokuti kuti ndiuye kuno pane ropa rakadeuka. Vakauraya gwayana vakaisa ropa pabhachi vakanopa baba wangu. Kureva kuti pane rufu already rwakabhadhara nyaya iyi. Vakoma vangu vakanditadzira pachinoti ndivaregerere. There is blood between us. An animal shed blood between us. Forgiveness ya Joseph haibve pa common sense. Inobva pakuti the blood between. Inzwa, Mwari haana kukuregerera nokuti wakachema-chema, akakuregerera nekuda kweropa raJesu. Ukatochema-chema usina kugamuchira Jesu haana basa nazvo. Saka uchiona the Lord is prayer, haisi prayer yemunhu wese. Ndeye vana vaMwari. Saka chitangwa ichinzi our Father. Kuti muna matoona vacho. Namonza mumwe achikomplaina kuti vari kubvisa prayer, Lord is prayer pachikoro. Vada kudzvanyirira vana vechikoro, vabvisa munamato pachikoro. Whether vabvisa havana. Lord is prayer, usi munamato vana vechikoro, munamato vana vaMwari. Saka uchitanga uchiti our Father, uti our headmaster, ndezvaMwari. Nokuti vafana ivo vakasatendeuka kana vakati our Father anongoziva kuti kungoita avo havasiriwo. Remember the one who died. Appreciate his death. Honor him. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Handisi Obededom ndikuparidzira. Ukafunza kuti kungwara. Kune vakangwara kudarika ivo vari kurara nenzara. Haisi intelligence. Ukati maybe beauty. Kune vari more beautiful. Vasiri mumba imomo. Ndakambopfuura nekumavenues. Kune vanhu kuti ukaona unoti akomana kuenda unosiri kumba. Muzvikatarisa vari kumbonyoza kuti pane zviri kuitika. Topedza. Kuti kwakauya timu isiriyo, timu chayekesaro. Anoona pane zvakaitika apa. Areka inogona kungokonera kune asi anonzi haito. It's by grace. Dai kuri kufunda, kune vafunda kudarika iwewe. Zvakaitika because takarongeka. Kune vakarongeka kudarika iwewe hazvisi kuitika. Chinhu chese in life, do not boast. Appreciate. Akachinja direction anonzi Jesu. Obededom hausi muchikwata chafanirwa kupiwa ark. Somebody died for the ark to change direction. Iro rivhangeri ukaritenda rekuti pana akakufira, pane direction yezvimwe zvinhu inofanirwa kuchinja. Enzwa, it's by faith. Direction yezvimwe zvinhu unoshamisika zvaakwauri. Kwete nekuti wakarongeka, but ndiye akutokurongerawo.
wakambopiwa blessing here kuti wega unoshama kuti ndini here ndezvangu here, because ukazvitarisa you are not without deserving. When God called me 2007, ndakamborota one day ndiri mundege. Wapedza kuti ndakatya kuudza vanhu. Uzakana uchiri kumbira boots orota uri mundege. Unza ndikwakusera zvitaurwa unonzi dzakuita sei? Kutoshadze kutsikisa wada kutobururuka. But Jesu unochinja direction. Imwe day ndiri kuEthiopia ndakazvibvunza so kuti akomana ndotsana wayo parodhera zvinoita. Do you know pane murume anoshanda kucivil aviation anomboya panapa akandoona kuairport ndine bag so ndimufundisi mukuperekedzani azvifitewo zveshuwa kuti ndiwo uri kuenda mozvaimuditsa tari kuenda kupi toenda tsano kudenga kuna Mwari direction inochinja tinoenda. As long we are still alive, something is coming your way. Because of the cross, some things will locate you. Not because you are intelligent. He is a direction changer. Jesus is a direction changer. He can change direction. His hand is not short. He is a game changer. Believe in what he has already done by Calvary, and you see things coming away. Father, we thank you for speaking to us. Munogona kuchinja direction ezvinhu zvimwari. Zvizhinji zvafanirwa kubatwa nevamwe vanhu. Munogona kuzvisa muruoko rwevanhu vasingatarisirwe. Obed Edom hatina zita rake pakunotora areka. Tine zita rake pakumbotambidzwawo zvinokomborera. Mutsvene wakatendeka. Vazhinji hatina mazita panoitwa mameeting mahombe panotaurwa zvikuru. Pachatinoziva makanyora zita redu mubhuku reupenyu. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. And your hand is not short. I pray for the direction to change. Basa raimunzvenga ngarichiwanikwa muupenyu hwake. Imba yaimunzvenga ngaichivakwa muupenyu hwake. Obed Edom mukamuwanira nyasha areka ikanangana kumba kwake akaropafadzwa. Baba ndakutaura the presence of Jesus muupenyu hwevanhu kuti uvepo hwaKristu ngaude nezvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwevanhu. The direction must change in the name of Jesus. Amen.